Ngwari kuti ndiye. Ngwari kuti hasi. Ngwari kuti ndiro. Ngwari kuti harisi. Ah guys, musati ungonzi ma top fans ema badge chete but trouser amfundisi yenyu. Rakaita zvakaita here. Ah parungodo vatenda vanoshumira vanongowacha kana vanongotumira mari ye dry cleaner. Ndiro trouser amfundisi yenyu ranzwa zvinogona kungoti siya manje manje. Topana nguva ichasvika nazvino ya topana. Rima richauya. Baba ngatiite nhange mutange kuenda kuna Jesu. Yo, that's a beautiful song by my brother, Mr. Tongai Kapinga. You know the Nhange Mutange, guys. Let's go check it out. And we will put a link in the description. But I will say that trousers are good, guys. I will say that trousers are good. This is my donations. But such a lovely song from Mr. Tongai Kapinga, all the way straight from the UK. That's Nhange Mutange. I'm going to be dropping more and more of his songs. So I enjoy and keep watching this space. Come on, right now. That's what I read. Wana nyika yose, oraskirwa neupenyu, chakubatsirei.